16 January 2025 zvinhu hazvina kumira mushe mhuri yezimbabwe kana uchinge watoona ndatouya kudai so uchiziva kuti unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Ndadzoka manje, nyaya iri panapa zvinhu zvakangomuka zvakabvondoka iko zvinezvi. Situation iyi zviri kungoreva pachena kuti President Mnangagwa vatori worried. Ndo zvinhu zvandiri kuona worried pakuti vana veZimbabwe vacho vachati kudii. Semunhu akabuda unoziva kuti uchipinda basa rere unotombotora oath of office, ndichange ndiri faithful pachinchi, ndichazodai ndinge ndichazotaura chokwadi, ndinge ndisingazonyebe. Nhasi zvakubuda pachena vakuda kunoita kunochinjirudza mutemo kuti vakwanise kutonga futi kusvika 2030. Ivo vakatombobuda vachiudza vanhu veZimbabwe kuti inini am a constitutionalist, ndichangorova ndima yangu ndobva ndatopedza. But this time around zvalika zvabuda pachena, rina manyanga aripotirwe zvinhu izvi zviri kutoitika iko zvinezvi. Nyaya iripo kuti ivo vato ready kuti vatongoenda kuparliament vosvika votonosaina, kana vapedza kusaina vakangowirirana vakutongoenda. Saka iko zvinezvi chinhu chatosara chinokwanisa kumisa zvinhu izvi ma-MP ari kuparliament, because they know kuti kumaZimbabweans chero makaita nharo dzinenge ichi asi kuparliament kwavo kunenge kuchingoitwa yevari kuitwa. But nyaya iyoyo futi inokwanisa kunge ichimisika kana muchiziva zvinhu zvakamboitika kuKenya. Ndo mamwe maproblems anenge achizoitika. But iZimbabwe vakatonotisa kudhara kuti it's a country yekuti people are not ready for that. People are not ready kudefenda nyika yavo from vanhu vanongoita zvavanonzwa kuda kungoita. Saka ndo zviripo mudariro. Handisi kuziva kuti imimi makatarisawo nyaya iyi muri yeZimbabwe munoionawo sei, because atingati munhu kauramba achida kungotonga ari one. Ameno inzara here, chii, kana kuti kushaya zvimwe zvekuita here zvekuti munhu ada kungorambirira ari pabasa one rekungoramba achingotonga vanhu zvichipawa izvozvo. I don't know kuti nyaya iyi makaitarisa munoionawo sei. Da kuti mundiudzewo zvamuri kufunga in the comment section. But zvandichaita ndichakusiyai muchiteerera audio imwe iri panapa. Mundiudzewo mafungiro enyu. My offices, public offices, have been occupied by the wrong people. That is the truth. So I have got hope, and I have got renewed hope. Ukaona vacho vari mumaofisi vozviona kuti maofisi awa takapinda hedu asi hatikodzeri, taakuchitanga kuchitaura chokwadi. Taakuchitanga kuchitaura chokwadi, especially on the justice department. Ndiro rinofanira kuva rinenge rine justice, kureva kuti ndo rinofanira kutaura chokwadi. Saka kana chokwadi chikange chatanga kuchitaurwa, we are now going in the rightful path. Zvinorwadza vana veZimbabwe. PaZimbabwe apa pakatengwa zvikopo-kopo, ndege dzikanzi dzinotakura varwere vachimhanyiswa kuzvipatara. Everybody knows. But this festive season vanhu vaibheuka nemabhazi, vanhu vaibheuka neeverything. Ndepapi pamakaona ndege ichienda kunotakura vanhu vari kubheuka, vari kuda kumhanyiswa nechichimbi-chimbi vachiendeswa kuzvipatara. Then you ask yourself, ndege idzi vachidzitenga idzi vachiti ndedzekuti dzibatsire vanhu dzinoita maambulance, vanoreva vanhu vapi? Because vanhu kana tikange taita tsaona, kana neambulance chaiyo inofamba mota haiuyipo. Saka vanhu vavanenge vachireva kuti vachazotakurwa nendege ndevapi? It's time now as Zimbabweans to talk the real truth. Zvokuteedzera vamwe vanhu vanopenga vari muZANU-PF izvi kwete. Chakudiwa ichokwadi. The advisors vanoadvisa uyu mukuru uyu ari kutonga nyika, I think those people also they must be thrown in jail. Pakange pangoitika zvaitika chete vanhu ivavo ngavatongwe vakandwe mujeri. Ndivapi baba chaivo vanonzi baba vane musha, vanoenda kunotenga motikari kana kuenda kunotenga ndege mumusha mavo kana kuti mumba mavo musina hupfu? Ivo uri kusiya mumba mako maunogara musina hupfu uchienda kunotenga motikari kana kuti uchienda kunotenga ndege. Unongoida kuti vana vacho vadye. Motikari vakadzitenga gore rino, ndege vakatenga, asi nzira hakuna, zvipatara zvacho hapana, chiripo hapana, mushonga hamuna kana mubhedha. Please people man, let us start to talk the truth and stop the propaganda. Munotenga motikari pasina nzira,
unenge uchiti inofamba pai. Zimbabwe is not Harare only. And especially you, ZANU-PF, you don't get your votes from Harare only. You get your votes outside in the rural areas. Kwamusingatoendi nemhosva yekuti munoziva kuti hakufambike, hakuna nzira. Komadii magadzira nzira. Vana venyu vawana pokufamba vagona kuenda kumatauni vachiitawo business vachiwana chouviri. Madii magadzira zvipatara. Vana wenyu kana vakarwara nhasi vagona kuenda kunorapwa pane kungotenga ndege kungoita display kunzi kwai pakatengwa ndege dzemaambulenzi dzisina chadzinoshanda. Zvimwe zvinhu muti nyare. Mukati nyara munogona kutanga kugona kutonga. Asi nemhosva yekuti hamuna nyadzi. Vanhu vanotenga ndege isina zvainoshanda munyika. Kuti tatenga ndege dzokushandei? Zvapakafiwa pano pana December. Pane here ndege 1 yakabhururuka ikanotora vanhu vakanga vakuvara zvichinzi vari kumhanyiswa kuchipatara? Saka makadzitengerei? Then tobva tati things is right muZimbabwe zvakadaro. Ndofunga vanenge vachidaro vanopenga man. Other people they need to be examined. Pfungwa dzavo dzinoda kumboexaminwa zvakanaka. Stop this looting. Regai kuenda muchingoginya bvura zvese. Kana zvese mukazviginya bvura zvikaita zvenyu mega, ko vamwe vachaitavo zvipi? Mukanzwa kuti kwabuda goridhe kuGwanda mavako matora, kwabuda chakati kwakati mavako matora, kwabuda chakati kwakati mavako matora. Izvezvi with this professor of yours, we don't know where he get his profession, Minister of Finance. He introduced the sugar tax. Apedza kuintroduce a sugar tax, then now Triangle is retrenching workers. What is that? What have you done? Chamagona ipapo ndechipi? Munogara makangowisa mapolicies anoremera vanhu. Madii mabuda pachokwadi kuti aiwa mapolicies edu atinozama kuda kuremedza vanhu aya haasi kushanda. Isusu tisu titori wrong. Let us start to correct ourselves. Ndokuti zvinhu zvifambe. Pese makaisa tax. Unoisira tax munhu wokuti haashandi, unongoida kuti mari yacho aibepi? Aiwana kupi? Kureva kuti munhu akatengesa kahuku kake 1 kanenge ainako achiti awane mari yechigayo, mari iyoyo ngaachiitora anobhadhara tax. Ndizvo moti inyika iyo. Akaisa sugar tax mutoli Ncube, nhasi uno Triangle yava kuretrencha vanhu. Chii chamakazviitira? Ko nyika inotongwa here nokuomesera varidzi, the citizens of the country? Kungomuka makafunga izvezvi mangwana mukada kumuka muchiti there is soil tax, makutonyora kuti soil tax, kuti ivhu rauri kutotsika iroro ribhadhare. Munozviita imi vanhu vezanu. Ndo zvakangofanana nesugar tax dzenyu dzamakaisa idzi. Ndo zvakafanana neimwe minyanga yenya makaisa yemataxi. Endai munyare so mutange kukorektana pachenyu. Ndafarira Chief Justice kana ava kuziva kuti vanhu vakapinda mumaofisi maminister esawa, because if you are a minister you are there to say no, this is wrong, this is right. Zvisinei kuti zvinondidzingisa basa kana kuti hazvindidzingisi, asi ndinomira nechokwadi. MP chaiye musi watakati president ngaachitonga akabata constitution akati I will be abide according to the constitution of Zimbabwe. Nhasi the same constitution ndoyo moda kuita amending. Muite vanhu kwavo. Bhuku raakabata chiti this is the constitution of Zimbabwe ndo ichange ichitonga iyi. Nhasi uno ndoyo muka chiti we want to amend it.
kana anga ari iye vice president kuno umwe ari kumusoro kwake achimutaurira izvozvo, ainzwa sei iye? Ainzwa sei? Ainzwa sei? Nyika haiziriyo munhu wani, nyika ndeyedu tose. Ukatongawo ako makore 10, endawo undozorora. Vamwe vauyewo vane dzimwe pfungwawo, vane mamwe maonerewo, vatongewo, vadarikewo, vaendewo vandozorora. Kuuyewo vamwe, ndiko kuti nyika ivakike. Ko imwe madirei kukara kana muchizwa kuti munoita zvinhu zviri kwazvo? Chinokuitai kuti mukare chii? Ndiko kutenga zvikopokopo zvisina zvazvinoshanda, kutenga motikari dzisina nzira yadzinofamba. Instead yokutora mari iyoyo you give it to entrepreneurs. Ngavawelde mibhedha yemuzvipatara, vana vachiwana mabasa vachiwelda mibhedha yemuzvipatara, zvipatara zvese ngazvizare mibhedha. Mishonga ngaitengwe. That is the Zimbabwe we want. Kwete kuti Zimbabwe inonzi munhu anotengerwa mota. Ine basa remotikari. Kana ndikange ndashanda ndozvitengera kamotikari. Presidential scheme yokupa vanhu mbudzi inoita mari mbudzi yamunopa munhu $20. Inoda kuswera ichichengetwa zuva nezuva kuti igonzi yabereka, kuti igozonzi chimbudzana chatengeswa. Zvinotora mwedzi mingani kuti zviitike. Don't calculate things dzinoramba dzichipa vanhu poverty. Izvezvi zvemagoti scheme izvi zvezvimombe zviviri zvamunopa vanhu, it's something calculated to waste people's time, kuti varambe vachitambura. Saka tiri kuti kwete, regai kuba mari, regai kuita zvakaipa muchida kusevenzesa kuti it's presidential scheme, is this, is that. Yana Mike Chimombe paakangotaura kuti mari yacho yakatobva nemuakaundi momukuru nanhasi yakanyarara. But if the parliament of Zimbabwe was working, right now as I'm talking, the president was supposed to be impeached. Dene basa rakapera. But instead yokuita izvozvo, they are busy bootlicking and doing everything. Chokwadi chakabuda uko kwana Mike Chimombe kukoti. Ikati akaundi yake ndo yakatogamuchira mari yacho yakatisendera. Saka members of parliament, your duty is to impeach the president, nokuti imbava. Instead of doing that, you are busy bootlicking him. Saka ndio panozotanga corruption. Sokutaura kwaita chief justice. You are holding offices dzamusiri kukwanisa. Nokuti vanodzikwanisa vanotaura chokwadi, nokuti vanozwa kuti takapinda pa hatina kushandisa ukopokopo ba. Sehwenyu hwamakaita. So it's high time, guys. Think twice. Senhau yezvindege zvamakatenga izvi zvisina zvazviri kushanda, tichati kana tobvunza kuti makadzitengerei vanhu vaifa murodhi pasina payakanzi yakabhururuka ikanotakura vanhu, muchatiudza zvakanaka.